period inzwa mai. Taulisema. Sorry, ini nanjada mungu kuti kusvika ndikuta vachina kuti akaisa seipanga panzvimbo yandinorara pamwe chete nejecha rimupo. Wangere ndaticha kudai nadzimai venyu kuti banga nejecha pandinorara zvakaenda sei. Pamusoro wechana ini ndichiri kuwana ndichiri kuwana asi nyaya yakaita ndeyekudai so ini ndakabvawo kwandaishandira kune banga randaishandisawo ikoko ndadzoka paumba ndingaa ne 3 days ndabva paumba pandikasvika paumba ndinonetambo yakaita sedii ndaichaja bhatiri mumba matinoramba bedroom saka ndakasvika dzabvisiwa bhatiri rabvisiwa netambo dzaakuchajira mushoko asi dzaipinda nemubedroom dzichienda mushoko pandaenda iwe ngwasipa ndakasvika pana mai naitenza ndaenda mai ndikati manje ndikunoiteiti foni yangu tambo dzakabvisiwa pandaichajira kubhatiri dzakaisiwa mushoko asi ndochaja foni yangu ndatora ndati anamai sineri kandiende mumba ndonondirasa ndapinda mumba mumba ndatora tambo ndacheka tambo dzeizvi ndatora banga rangu ndacheka tambo ndacheka imwe ndajoinisa vandaendesa pabhatiri saka pandikapedza kutanga kama ndangokanda banga ndakukonekta foni yangu pakachaji saka banga nangu risiya riri pamubhedha ndadaro kwangita ndonga 2 days amai pandopa ndikazonzwa kutaura naamai nemunina wavo vari pavo kuti pane banga ranoda pamubhedha manje achati ava ucheka chichi maini ndowaitora ndedirumba vachiti manje mukacheka chichi mwana wandawashedza ndikati amai vanzweku tikunzwa mutaura nyaya yebanga kuti ndakaona banga pamubhedha aiwa banga ndingesingade kucheka banga mandatoratidza kuti tambo idzi ndozandaicheka pandakasvika maisa tambo mubedroom mushopu saka ini ndaichajira mumba matinorara saka ndakatocheka kutarasai pandakacheka iri banga hazvitori kucheka ndakambochekani banga ndaitoshandisawo kubasa kuti nganzi zvitori nezvimavheji zvakao zvakaichekesa kubasa jecha ini ndakazotoziva naiva kutaura zvejecha indesinakanakisa jecha wakangazotoya wakandodzopemanei wakazotoda ngoti ndatoona mune jecha aiwa maiva zvamakutora zvejecha zvatozvimwe kutokumwa mutaura zvokuti ndingakucheka inechi nebanga kwete zvejecha Banga pita nezvazvo okadi ichi. Okadi. Egere okadi. Ini nana mangona okadi. Mangona okadi. Mapolisi vazhinji zasada uchikena zvidzira. Makamborwa iri. Makambotukwa iri. Hazvakuri wakamurwa wakawanda. Makambotukwa iri. Tagati nongonetsa. Kasamba mababa. Atitukani nongonetsa kweshirana. Kweshirana zvagara zvinoitwa. Kusindisa demurume. Kasi mubare zvamuri kuita here zvamuri kutatira nebanga. Zvakavharana panemuri. Muri kuitei? Ndakaendesana mukura nyaya yangu. Zvakaitika ndezvokuti baba vaienda kubasa marembere nowandokugara sisi wavo kuti vaenda kubasa ikoko. Saka wapedza basa vanga wakungoenda nokuti vanobva pamba usina kuti ndikuenda kudini. Pawakazosimuka pekutanga wakandisa richirwara ndobva ndatoadhimitwa. Wafonera nomunini wangu maibva zvaadhimitwa wauya achisvika pandikaburiswa mabva wafona kuti kana achinge adzoka kumba kwake ndokumbirawo aendewo pamba pari padhuze asingapinde mumba make kwe3 days muitwe munamacho vafonera munini wangu mama wangu ndobva atoudza bamukuru bamukuru ndozvataura chiti mama manotoita sei kuti maibva nzanzi ngawambomira kwe3 days kupinda mumba mavo nokuti musoro wangu wangu wakazvimba saka ndakaronda zvishiri wati iri imwe yacho inongokutera nenguva unenge waenda wati saka toita sei wati ini handisike ndiziva ndatoita kuti mutakure mese munopepana imba kwangu vandiai nimichisara pamba pasisi padhuze ndataura bangukura nawadhaka nokuti handisingaoni maseka akazvimba kutenga bangukura nawadhaka wanoita noisi handikwanisa enda pasisi wakuno vati saka ndokutakura here kumba ndakati he kana kumba kwende kwanisa kuenda saka bangu ndichandini munopepa mukadzi wati kwenyitendetese 3 days dzasvika zvakanoita sei modzoka dzai vanga waende iwa ndodaita sei vandoda kuenda watakakukweshera kuti wakazonditakura zvezvokurama kuti handisii munhu akaita sei akadai vandaenda avafa wateera 3 days vadzakwana ndobva tadzoka pamba paya ndichisvika pamba vakabva ndichindikuda bondi ndikuda bondi ndokati nyama dzangu dzinoita sei dzichiri kurwadza asandanyatsoita sei
ndanyatsosimba ndobva ndakuenda kumarembera saka ndaifungati apa munhu ari kudzoka zvake ndobva watomuka kuseni wakutorongedza mabhegi apa una chikuru waida kutovhura mai munhu achemera ndatoa zvamuti makuenda kumarembera imini ko vana wandivaita sei mwana wamwe anodzidza kuzumba ada kudzokera kuchikoro anzi achitoziva kuti ndoita sei watenda wandisiya pandokurwara akaona anaita chikoro ndobva wakadzika akatoita sei nevana vechikoro bangu vari kuenda bangu vakaenda kumarembera vana vechikoro vakangondipindira kuti handiziva kuti tichaita sei watobuda wati aurit inga ngori nemari kuti tikwanise kuendesa vana kuchikoro zvechikafu nechii zvimwe zvese regai ndichikubatsirai regai kubvisa tingotsvagire mwana mari yevainifomu yemabhuku chete neschool fees zvimwe zvisina kubatsira takaendesa mwana wabva wadzoka pawakadzoka ipapo vakadzoka vaine makondomu akashanda ari mubhegi mangu saka bhegi riri rakadonha kudai ndobva ndatomuka kuseni pandatokrina pandanomakondomu ndobva ndadedza mwana wangu andaigara naye mwana wabangu kuti abhiuza ungonoro zviri pano ina ndichazvinzwisisa dedi wako wakaenda panapa zviserusirwa akataye mwana chikoti handitozwe ndetowo sei apa wauya ine makondomu handizotanga ndichiti sei ndibva nditi mama makabva kunorwara siyanai nazvo ingozvichiginwai ndauraiti ndatokrina mwana ndadzosera bhegi rezvaranga riri handinokwanisa kutaura navo vachiti dhera wakauya hatina kana kuita ponde vakauya vataura nako wakati ndakafunda bangu kuti abangu vaibva ndinoka wako vakaenda sososa wakaenda kumarembera wafune vawana vangu kudzokera kumba unogoenda kumarembera sei uchisiya chi muri kumba maaudio ese vaita mabangu rese vabva wayavhakureya ndinakuda kudaira ndakati wakundikurira kuti sei ende mutiza notanditakurisa chichichi handinama ndakanyarara wakusa masongo anongotsaura handina kudaira ndakarama ndakambonyarara kuseni kwacho ndokwanisa kuzona makondomiya vandadedza bhinda tini ndakutosha kutaura ndikwana ndakavabvunza vanenge vakuti ndure ndakamuratidza because ndiye munhu anga ari padhuze neni zvazvaita kuti ndiratidze wamuwana pazokudza umwana usipepamira vandaida kuti azoitochi witness yangu ndati nokuti ndakataura nadhedhe wako iweyo vanoita sei akura sei mwana akura atone ipapo angatozvokumana ipirisi musikana nokuti kuti nditaure kuvanhu zvandisingaiti kuti ndivabvunze iwo fambai musvike pabanga ndo vandatomuudza vandangosiyana nazvo vanditama nasiyana nazvo inoonena wabva ndasiyana nazvo manheri yacho banga ndoba ndakazona banga rakaswera pamberi ndakati akuda wakangana hatina kuzvitsvaga tanguti vaita sei vari kangana manheri ndatikainotsvaga ndakunoka manheri kwe kwatosviba saka ndanga ndinoitochenge naye ndoba ndikabanga rerabva paposisheni kangariri rakusaidi kwandinoraini raane jecha remukukora rejecha chei katikati kozvinhu zviri kufamba sei banga iraswera jecha ranga rakangoiswa pasi pagumbeze papo nebanga riri pasaidi ndoba ndakatarohaniana kozvinhu zvacho zviri kufamba sei takuti banga rakangana iwo anodzoka kwarara pambedha ipakumasikati munhu akangana aifanira kubvisa chi banga because pane mwana chi pane mwana mudiki ndobva ndadedza futi biwi ndakati biwi yako biya vauya ndakati tarisa pochii ndakati handisi kuzana kuona zvakati hanzi banga ndatomboona riri pambedha ndakati adhedhi waita sevakangana ndakadamborimbisa ndakati dhedhi vanogona kubva panoenda koruka munhu vanogona kuzorida kuzorishandisa indarividi vandakati akandisiwa chavaita sei vachiritora ndakati ndozvandiri kuona vaanotora jechi panze dhagari panze vaisa kuti dhaga iri rakasiyana iri mama ndati rakasiyana ndoba ndikati achinodedza imechisomwa vauye kuri vauye kundokuashidza vanhu vatsanangudzira manheri ndakaona soso kuseni ndaona makondokuso apa ayoga wakauya apanakanakaitika vanongotaura ngoti zii havatauri havana chavanoita vanongotaura kana kusvika kuti vana vari sei havabvunza vangata bohere ndizvozvo handichaziva zvazvinoita sei ndobva nditi ichitai mafoto banga musendere bangu muwafonero ndozviri kupi zvese ndakazvitora foni yacho ndakazindashaya vandatotora foni ndo vandatofonera bamukuru vandatovaudza abangu ndozvikunosososo vataura ise tichaura wazondishedza kumba vandaenda vanditi zvakafamba sei ndobva ndawausososososo anzi saka toita sei ndakati handikwanisa kuti nditaure ndindega shedze mina wenyu auya ndakuteerera isiri munotoka kuvanhu teerera adhaa hainozokutsa mukadzi chengamunenza ndatomutsara ndakanatetera nabhaaaaringire chimwe komakondomu dei waida kukuridza
Ndakaita makuti muchangamiro ingasina mukushandiswa asi ndaitira kusotisana nawo noti waitikasikeza vakamatiwanisodzi ndakatovatora kati anokushandisa ivo ndakatoratira kati anokushandayo mimi vaina kuti azokusotisa sakatoenda sekuda kupaidzaise ndinotifoa brazil kunyimbo unongowira mubani iwounopoti ngakumbo plus bona kwaungozvibatisa shamwari iwewe wakaenda kumarembera uko une nzara wanyima bondeka wachidzoka kwekuya tiri kufungidzira kuti nzara yako yapamusoro wakusvikotarisa futi haucharova bonderi vataura zvaukaita muso wakauya ava vanapa kazhinji munoona zvinoitika navo kazhinji mamba kwedu ava vanototiza manorara mumba vachirana mushoko tine shopu nemba saka kazhinji kana uchibona kuti ukatonoka dzimwe vanototaura kuti mune handizivi kuti vanenge vachiita sei dzimwe vanotovakuza kuti ndikanokanzwa kuti munda makarara vana muno dzimwe nguva ndavhara kudhara musuno ndakatovakuza munoka kuti handine murukutu inei pabva wakatochambura mazeyana chokwadi chinobatsira pakuti munhu anochinja unhu kuti zvandiri kuitawo hazvisizvo asi ukazviramba uchiti handisi kuzviita iwe uchizviita zvagadzirika naremuza makondomu aya unobashandisa kumuzina wako here nazimwe dzinonguva timboshandisa neamai hatimotenda imotsoga dzimona kuti ndimboshandisa katikashandisa ndakagara ndakaita 8 months chibvita ndobva ndaenda kuchipatara patanzi takupai treatment but zvamemandi mboshandisa ichizvo nokuti vanenge chimbokumbira mumwe wenyu mushandisa maprotect ndobva ndatoyabva ndatovaudza zvokuti dai ndaita kutora maprotector ndakatoa ndiri kuchipatara but ndakatanga natodzoka bheki kwavari kandi ndozvataura uchi kuchipatara nditi ndobva vanotsvaga iwo maprotector vatashandisa nekuda kwekuti ndaibvita patatomira kubhidha kuye takatoita nefunga nguva tisingashandisi makondomana iwana popaga patikashandisa makondomu asi pane pandafarira se pataurwa namaya nekuti bamukuru vanozivanyaya vari muno bamukuru tipei tinzi bamukuru ini ndakaita nguva zhinji ndichitonga taurisai vari kumashura uyuina mainyu wakaita umusinamwireye vachiuya kumba vangu vasingasangana vaine dambudziko rekuti mainyu vai kusvika dambudziko iri handingaziziva kupera kwaro nokuti kupera kwaro ndakazoona upane nanangaziva kuti zvananga magetsi akadi akafaya kuzorambananamuchechi handina kuzokwanisa kudzokera kuti ndikubvunze kuti zvakazofamba sei nekuti ndakangonaiwa kuti zvinhu zvadi magetsi akuda tagara ndakazoitawo nguva yekuti inini ndakazoendei kundoigara kusvika ndaenda ikoko ndakasvika upenyu kwaigara mwana wemuntaraunda musikana akutaura upenyu ndakasvika pakunonetsana nevavo handichada kuti mwana agareko nokuda kwokuti nguva dzairarama nasikana neni zvakandirambira nokuti kana uchiona mwana inini ndiri baba mwana itu mwana anosvikana 2 vachitsinza kutengesera makorokosa vari panze ndarara zvakandirambira kana kuti mukadzi semapuraisi namainini wavo vanorara kushopu vachiita zvavaiita ndaingorara semudagavo achirwara but hazvina kundiitira zvakanaka asi handinokwanisa kutsiura kuna mudzi wechi ishopu ndakanotsiura kuna bambo zvichiitika nemwana ngaachibviko kufunga musikana akunzi akazoratidza mapundu neakabhandiswa yakadzoka nyaya futi bhayauya kwandiri taundi kuti abanguru ndakaona banga zvakare ndikagara pasi navo ndikavabvunza inini munombosangana here ndokuti mukomana inini hatisangana hatikwanise kusangana nemukadzi nokuti mukadzi ari kuti ndikuda chokwadi chebanga mabva futi ndakakugadzikisei mangoita mwana futi madzokera futi mane imwe nyaya yakadzoka futi pakuti yakatanga makakatanga futi okuti ainzi ainzi angatanga ataurakwari chekuti banga raiva rei kuti ndizokwanise kusangana naye but ndakaedza kuvatsekuidzaisewana wauya zvazvava nhasi ngatichiwirirane
muende kumba munosangana murege kufunga zvakawanda zvipere. Ndikaita mundawirirana nawo wese ndikati mukadzi chimhanya kumba sezvo une bhizinesi ravo iyo ndikumana tombosara ichikukanzira kana une musikazva zvikomana imiri nokuti imba yako ndaona ndikutsika mukomana akakamuzama kumunongedza airamba kanyinji kutondinetsawo nyaya kuti obondera chandina pandinotozouya nemakondo mudakidza kusvatisawo mukadzi wangu kuti chii ondindikurishaya nokuti handisikurwana ende takabvunza mukadzi zveshuwa aibvuma kuti bonda handisi kumupa. Saka inini chikondinetsawo kumukadzi ndechekuti kubanga manyini kana anenge rakavhurika mungatitora rakavhurika isina kuvhurika chikunetsa chii kuti imi mubva maitise mukuvhurika kuno because manyini vanomweya vachihodha kubara vachidzoka but kumba kwangu ini handibvumidze mwana anopinda ne8 kuno but manyini vasvika na 12 vasvika na 1 kana vachizouya next time wawirirana nedare handifariri nguva yekudzoka na mwana wangu anosvika mainini munhu womukadzi munhu anenge abva kumurume kana wabva kumurume wako ndifuna ndabva na 5 hapana munhu munomu akaona chinhu chinoshamisa anonyarara nekuti munhu imbambe yake anofanira kuziva kuti jecha iri nejecha iri panze zvifungana andikateerera zvakafanana here kana kuti hazvina kuti zvimuoni pakapinda pfungwa dzokuti enda unotora jecha riri panze tifananidze tione kuti zviri kuenderana here zvikuratidza kuti pane nyaya handitika saka manzwa paiti chiti kana kuda kubatsirika taura chokwadi kuti imba yako igadzirisa wakatadza kutaura chokwadi hapana kwatiri kuita sei nokuti uyu munhu tingataure muno asi iye ane chokwadi chaakaona chatisina kuona isuni maziso atitoziva kuti pane uchenjeri kuti vano muno munyika kana mukateerera muri kuitwa zvakawanda varume vamwe vari kutora mapanga vachisunga vakadzi vavo vanhu vachizobatwa zviwanikwa munyika izvozvo zviri kuwanika saka toda kuti uyu kana achizviita ngaataure chokwadi kana kukumbira rege mudzimai wako wese kukumbira imba yaenda kumberi irega kuparara pamusoro ingandida kumbobvunza amai ako imi musi wakauya murume achibva kubasa ndo zuva ramakaona banga rapa mubhedha here kana makatembera mamboita 2 days ndibva mazona rapo or as the very day rakasvika yakabva kaisa banga rake Atinota 2 days. Dira wakasvika manheru. Loro wakasvika nemaaudi. Wakunimhoresa. Havabvunza kana kuti vana varisei. Ndobva tatorara. Waenda kubha. Wakatosvika ndatorara. Wauya kwatangisa maaudio waitaura nabamukuru. Panangonyarara ndatakuonodudza maaudio yangu achitaura namukoma wangu. Vanzi ndakumba chiudzi. Watangisa masongo anotaura ega ega. Handina kudai ndakaramba ndakanyarara. Since vanga vataura kuti ndichisvika kupanchazokudza kuti munhu wenyu uye atama. Ndati saka ndikwanisa kutaura chii nawo kana kwatsura kuti zvamukuita mundichisire maaudio amataura nabamukuru anditi kana kuramba ndakanyarara. Kuseni kwacho ndokwatakazoona bhegi ringe rina makuru. Kuri kuseni. Manheru acho ekuseni ikoko anditaona makondomu. Manheru ndopatakaona banga ringe rine jechi. Ndinokuudzana. Ini munomboramba meibonda. Number 1. Kanganini. Handikanga ndaramba nawo. Pane kutaura pabonde patanga tisingaiti bonde. Inhawu yebonde. Ndopanga tisingaiti bonde. Nekunge ne 2 years. Ndadzoroka munhu ndozosisa ndembunzo mbiri yei. Taura izisi. Nyaya inyaite kunge diki asi pane nyaya hombe nyaya iripo futi imwe haisati yatotaurwa yapisa kuti tizouya muno mudare nhasi haisati yatotaurwa zvazvaita nyaya iyi baba inonhorooa ava vanhu tu vamuri kuona vari pamberi ava ndagara nawo makore zvokutanga pamukangaona mune nyaya idiki takamboedza kuvafunga kuti ava vanhu havana rudo pamavo kubva murume kusvika kumukadzi havana rudo havana nyaya kana yekuti titaure kuti murume nomukadzi havana kuronga ndavatanakudze nyaya yavo moitonga nyaya yakapisa vanambudza ndabvunza semunyima murume bonde inini mafungiro angu ini
Mafamba kasema masi. Amaya waona banga. Wakavhundukei. Banga kabhara pane jecha. Vaivhundukei kana pasina zvavari kuita. Vaivhundukei. Vaivangotire shambani. Umwani bisa banga ramba. Amaya wakavhundukei. Vakakorashisa kuti chakaitika manje. Ayo ndiro vachapindura icho hapo. Vaivhundukei amaya. Nokuti banga vakarize basa ravo. Kuti banga rinoita sei? Vakafunga nini ndaita sei? Koreka yakaita sei? Kabata. Ndosaka vakabva varamba kuita bonde. Vakati murume akatoita kudhara banga rino. That is why vada kuti abudirwe pachena kuti wangopaisire jecha nebanga. Uyo vataiwa mukadzi wangada kusunga ini. Vobva kuti saka ngatiendai kumba. Nokuda kuti takawandudza. Imanjana kusvika wandudza kuti waisire jecha nechii? Ndopane nyaya yevana. Avana havana rudo pachavo vakuhandirana. Uyo murume ataura kuti mukadzi anosangana tombobro atembokana nemozo kana kuti une shopu vanopisa mukadzi wangopinda tombobro. It doesn't make any sense. Uyu murume wari jela so paanokuda panzaso akazonyimwa bonde ndopa kuzomupa kuti aise jecha uchidziva mukadzi kuti kana pane zvawaita mai ndakaita sei ndakaloka. Saka isusu panapa tinokoda kuti mimukutira pachena mune rudo here hamuna muchikudanana here kana mufanira here. Because the issue ndokuti unofanwa kubudirana pachena. naisisi musati mataura zvamuda kutaura. Imimi maona banga nejecha makafungei? Inini chandikafunga ndechokuti semunhu akambobvira nditi murume wangu atondishira ndokunge inini ndakatombobata mameseji ndakatotaura nemunhu wacho waidanana nawo kumarevheni ani mazvoni but iye paaiuya angasingaiti kondinini chaaingoda ndotokungondifisa manzvenga nokuti tikudana webanga maona banga. Inini ndakangofunga kuti ada kundishinhira achifunga kuti pane zvanoita asi pasina chandikuita kushina kupi? inini pandikabvunza anati kuchivafonera wakanditi banga rekudzukuru rinoshandiswa rukava iwewe ndo mauya zvandikuda chaizvo. Makabvunza vana tete vakati banga rinoshandiswa rukava. Rukava runobata munhu anenge aita sei? anenge aita musikanzo. Kwemimi maityei banga dzine risingapoi. Aiwa ini ndakatongofungirawo kuti pamwe zvinogona kundibata but ini handina chandikuita kana kune kwatinogona kufamba inini nditi aiwa haisi nyaya yekufamba tinogona kusvika ipapo tinogona kufamba tese semhuri yekwawo neyekwangu inini. hatigoni kuparadza imba nokuda kwechinhu chaitwa kamwe chaitwa nekusaziva kamwe chaitwa nekuziva. Sokuti isusu inini kamuda kujekerwa handiti nejecha ndaunatsoziva kuti jecha rakabva kupi tokutenderana ifamba nyinyi kuti jecha rakabva kupi ndezvarinoreva here zvanoreva wochatikuda kuti imba iyi isaparara. Asi saka yafamba statement dzokedzai statement yatorwa amaisotsa dzokedzai statement anditsvada murume kusvika andiudza kuti banga nejecha zvaidei pandinorara. ini ndiri kuti paita zvakanaka iwo murume waramba kutaurira mudzimai wako kuti jecha nebanga zvaidei pabonde handiti hatifambei. Kana atete vakataura nyaya ndavati ngatifambei. Ndoita nyaya ndapinda panzi. aiwa ngatifambei. Ndokazivakataura ngatifambei. Kufamba tinofamba baba ndakasununguka kwese kwatinoenda but iko zvino chinonyanya kundinetsa chakwati kuzobatanidza chakanyanya kundirwadza panyaya yebanga tasvika nhasi ndechekuti ndane 2 years nemunhu wangu asina but iye kuti aitewo action hapana kana kuti azvitsvagiwawo hapana dandi munhu anosikanzwa pa2 years ndaingororerawo patasvika manje amai tasvika pokupedzesera pokuti chatya kubatai muome ishe chama muchifunga cheche takuti chipera Hatifambei. Amai awadenenyauzima sisi matoro mano
ndiye munaplenya ezi pavanhu vaviri ava pana kunyatsodi hapana rudo hapana mvike pane nyaya kuda kuti nyaya ndeyazitaura pano kuzokuti aiwa nyaya yebonde because hakuna munhu anorarama pamba hatuyezi bonde pasina iwo murume kupono saka maona pane ishu yokutya banga brain dzangu dzinoshanda kuti amaitsotsi ndo zvazvinotaura kwandiri kana uyo asina chaari kuita saka tadzokera mambo akasati vati tsotsi adzokera kuno vanofembera kuti femberai munhu kuti akachena here kana kuti haana kuti kuchena femberai kuti uyu kuti mhosva yakupomerwa akaita here saka nyaya iyi yacho asi kuti ndidzokere pane ushu tikatipedza tine dzimwe titenderewo wani naiwe shamwani wanzaauro nemukadzoka hakuna magetsi akadzi ndakatozvigadzirisa maiguro magetsi akadzimai magetsi akubata zvinhu zvakubata inzwai iwe murume nemukoma wacho iwe taura mani uri raiti iwe pane pamwe kuti unoda kuza memba but isina kubata vanhu munhu anoakorekanisachadereka ndokenda nyaire sanga wafamba banga rakavharwa handina basa nokuti rakatovharwa zaka handina basa risina kuvhurwarira muona kati tasi ringarekombera kuti koko tovharabhara aisi kuchirire kufamba chadereka ati munhu anofamba wasara 1 week anofamba this week unofanirwa kuzopedza nyaya yako wasara 1 week yacho but takaifamba this week handiti pamusoro chakamira tinonetsa kuna vanhu vacho vatinenge tichida kuti tifambe navo mapedza kunotonga kudai sokuda kuda panze totenga tichirongai kufamba vanotanga kushayirwa zvikwanisiro zvokuti tikurumidze kufamba ivo pachezvavo zvinoita dambudziko tinovapa mhosva mombe dzakuisa mazuva okuchaja kudai vakarega kufamba tongochaja mombe isitozvo nokuti basa redu rokuti wane justice kuvanhu handiti saka vakarega kufamba toasi chaja pamuri kuti mokupedzisira kasifamba pamusoro changamira ndofunga manzi wacho ndiemukomoa bangu ndini first born yedzinzo rekwangu kuva mutambo sabunda vana ava ndakatonga dare kakawandisa ndichibva kuharare kuenda mbakosvika vana nasisi vavo totadza kura kasvika na1 ndaya munoshanda ndota 2 days 3 days ndobva kwavo kuti vana vagara zvakanaka pandakaona kuti unhu hwacho nogadzira pachona ndaiona kunge uya wrong pandazomanyiwa kuti ndipandwato wrong bozi ukaona munhu achida bonde hakuna mukadzi asingade bonde hakuna murume asingade bonde but vaona mumwe wacho mukadzi achada kumuma acharawo zvaindishungurudza tirambai muri bambu chinyarawatirauyaumapamuru ava vavapiki venyava handi magonyaya yabuda maita tinova maita magoya tinova maita kuti maibva wara muchigadzisa kuti amai udzirwa kunzi handisuku achitedai magetsi acho paakauya ndakamutoraurida kunzwa kuti magetsi acho asi kushanda akanitaura kuti amukoma andakamukuza ndakachidzoka ikumba mozva zvaita here ndakapamba naiko ndapedza nyaya ndakapamba naiko chidzokerai munofamba ivi makaita ine mofamba kuti banga rakangaririrei chete uyu ndachatozota amai andachatozoti zvikufaya nyaya izezitezvi vanomaonda vatorambwa munhu vachiti tokachine munorara masikatani izvozvo vatopedza dare na 4 munenge maita kakakaingatata vakadzoka kati unovhunduka munhu waunona everyday saka endai kumba munozotutsa endai munosangana taderekonosangaaini vaunofamba navo sungaemeti ukaemendera mama ende chinoshanda ibanga nyowani ndakaita 4 years vana vangu vachitidza kwamureva manzwa
Bangu wanga wataita majiti yokuenda kusasa kuti vana vaende kunodza kuchikoro kwavaienda. Avasapo Ayo, vile nini? Gare nini? Nyoka hizo zungumza mwisho mwizi. Mwizi. Na mwizi ene mwiza. Tanga ile ndio nanganyaya. Imimi manje. Lakini mimi ndo ndio hiyo si unza kunja. Chipa yako. Siku yako. Ndio bakurato wa. Hapo tuje fungwa totera sasa shuka mimi na wewe. Mambe. Yes, kachina kula. Ndai mona na babu wa kile. Ndio kwa ngaro kwa sumaga kuja yemo roka na rofa. Mimi manje tutana kinoka kuzunza mshamoyise imimi changa imani unofama yazi sechikabuza mutarekeza siyabatika nyayo ene munofamba kwa imani sauti kwa muri kupinda kusukwenyu imimi basa venye vaita kudhara uchika kuzeti imbaina kumira mushi zviri zvamuna kubata imi kukamune decision ndinoonyachanda aiwa regeze kufamba inini ndakatogara inini ndinoda kuti ingeimba bati antu baba chokwadi chete kutaura china munhu asina kukutaura chimwe achisiianopwanya dho achitora zvinhu